vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe emamessages. Rekedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Pane imwe message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuchannel yedu iya yechirungu. Message yacho ndichange ndichizokuverengerai ndichizama kukupai translation yacho yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukomanashi, ndinokumbirawo kuti muge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu, uye zvekare please musazotaurawo kunyika uko kwandinobva. Saka it has been a couple of years now, uye zvekare I am living in the shadow of a relationship. Murume uyu wandiri kudanana naye hazviite kuti iye ange achindiburitsa pachena, saka ari kuramba achingondityira zvake musaga. But now ndazosvikawo pakuneta, kutyirwa musaga kunorwadza. Saka relationship iyi payakatanga, because I am a secret lover of a very famous pastor, zvekuti munyika medu kungotaura zita rake vanhu vanobva vatomuziva kuti munhu uyu ndiye nhingi. So panguva yacho iyoyo I was very happy, ndikabva ndatoti zvaitawo right, because murume uyu ndainge ndagara ndichimuda. Saka I saw kutoti he had given me an opportunity to become his woman. Panguva iyoyo murume uyu pandakatanga kudanana naye, I never thought kuti this was what was going to happen. Pastor ava vanofarirwa zvisingaite by thousands and thousands of people, and uye chinondirwadza ndechekuti behind the closed doors inini I can say kuti I am nothing kwavari more than a hidden piece in his world. Uye zvekare ndinorwadziwa pose pandinovaona vamufundisi ava vaine mudzimai wavo, the first wife. I know kuti vamwe vanhu vachatanga kundijaja vachiti ko inga wani zvawaizviziva kuti munhu uyu ane mukadzi wake, but chokwadi ndechekuti murume uyu iye ndiye akatoita zvekutomanikidzira kupinda mukupenyu kwangu kuzosvika ndava kumudawo nemwoyo wangu wose. So it is very hard kuti ndingoramba ndichingodyirwa musaga. Dai kwanga kuri kunzi inhau dzekuti napastor ava tinongosangana pabonde zvobva zvatongovharana, ndingadai ndichiti at least tirongosangana chete tichingofadzana nyama dzedu. But nyaya yavapo ndeyekuti mukomanashi, inini napastor ava takazoita vana, takaita vana vedu vatatu. So kuita kwandakaita navo vana pastor ava, is it not a reason enough for him to introduce me to the world as his second wife? Uye zvekare, like pastor ava, I know his family and I speak with the family, uye he knows my family. Ndakatoroorwa in secret. Izvi zvakaitwa mushure mekunge ndabatira pamovhiri zvekare. Pekutanga pandakabatira pamovhiri ndakabva ndazovaudza, vakabva vati vainge vachida kuti ndinge ndichibvisa nhumbu iyoyo. Ndikabva ndateerera paya nekuda kwekuti ndainge ndichiriwo mwana mudiki. Ndakabva ndabatira zvekare pamovhiri ndokubva ndavaudza, but vakabva vati vainge vachida kuti ndinge ndichibvisa nhumbu iyoyo. Ipapo ndo pandakabva ndazokurirwa, ndokubva ndaramba. Ndikabva ndati kweteka, hazviite kuti ndingoramba ndichingobvisa nhumbu idzi, nekuti sezvamunongoona kuti ndichiri mwana mudiki. Ko kana kuri kunzi ndikaramba ndobvisa nhumbu idzi, then in the future ndaroorwa, then ndobva ndazotadza kuitira murume wangu vana uyo anenge andiroora. Because pastor ava ndakatanga kudanana navo apo pandainge ndiine makore 20 years ekuberekwa, and we met, I was still young, uye zvekare I was full of hope. Saka pastor ava ndakatongogara ndakatoona kutoti vainge vari munhu ainge agara zvake atori handsome, uye zvekare ndaiti kana ndakavatarisa paya vachiparidza ndaibva ndatanga kunzwa manyukunyuku, ndichinzwa rudo, and the way that he would be preaching ndaitonzwa sekunge vainge vachitotaura neni direct. But soon after that ndo pandakabva ndachizotanga manje kunzwa kuvada, and ndaiti kana vakamira pamberi pechechi vachiparidza, ini ndaibva ndatanga kutoimagine ndichiti I just wonder how it feels like kuti kana ndikarara navo, how it will be like. So before I even knew it, inini navo pastor ava tainge tava kutodanana. So this relationship, handidi kukunyeperai, this relationship changed my life forever.
and I became his lover nekuda kwekuti pastor ava munhu wekuti vari very sweet and gentle and vainge vava kundipa attention, mari, vachindivimbisa. So iniwo ndakabva ndazosvika pakubatira pamuviri. All along inini navo pastor ava tainge tichishandisa maprotector, but nekuda kwemapromises avo avaizoita. Then one night takati tiri pakati pekuita bonde ndokubva ndatoona kutoti uyu ainge ari murume wangu uyu. There was no need yekuti tinge tichingoramba tichingoshandisirana dziviriro. So ndakabva ndatongozviudza kutoti kana ndikangoita nhumbu chete, murume uyu is going to tell the world kuti atova nevakadzi vake vaviri. And ndaitozviona ndakatomirawo paside pavo pastor ava uye zvekare vachitoti these are my wives. So the promises have remained just promises, empty words and nothing. So over the years I have given him, sezvandakuudzai ndakazvara navo vana ivo vatatu, ende vana ava vakafanana sei nababa vavo. Vana ava ndinovada nemwoyo wangu wose. They are the light of my life. Saka chinondirwadza ndechekuti vana ava ivo havazivi rudo rwababa vavo, ende pavainge vachiri vana vadiki it was okay, but now vana ava vari kukura manje. It was easy in the past, but like now my firstborn, he is old enough mukomana zvekutoti ava kutoziva kutoti avo ndo baba vangu, the famous pastor. And chinondirwadza ndechekuti hatitombokwanise kuti tinge tichivaposta like the way that we want. Iniwo ndine Facebook account yangu, and kuti ndingokaruka ndaposta munhu wangu paya pandinenge ndamusuwa, I cannot do that. And handikwanisi kuti ndinge ndichiposta ndichiti I love you, you are the father of my children. So andinoita ndezvekuti kana ndamusuwa paya ndo pandinobva ndamuposta paFacebook profile pangu, and ndinongoti papa, may God bless you. Zvinobva zvandirwadza knowing kuti I can't come out in the open. Uye zvekare I have been telling him kuti ndiri kudawo kuti vana vangu nevana vake vaakazvara nefirst wife vange vachizova ne-bond, just in case mukoma, if something is going to happen to him, at least vana vangu havazongonzi vana vemusango, vanenge vaine bond. What pains me the most is that anogara achingondivimbisa kuti next time we are going to do it, they have to meet next time. So when are we going to do it? Handitombozivi. Right now mwana wangu wekutanga, my firstborn, he is 12 years old, and what pains me the most is that I am the one uyo ari kuita sekunge ava kushandiswa, like paipapo patainge tichiri kudanana, pandainge ndichiri kunyika kwangu, I used to travel between our country and China. Ndichingotumwa ndichinzi ndoda kuti unge uchienda kuChina kunotenga chakati, enda kuChina unotenga chakati. And all the times pandaienda kuChina, then ndaibva ndatotengerawo mukadzi wacho, ndichimutengera hembe uye zvikari nemagifts. Saka mukadzi wacho zvino aizoti paya kana kuri kunzi pandinenge ndadzoka ndichibva kuChina, then ivo vamufundisi ava vaibva vazotora zvinhu zviya zvandinenge ndatenga kuChina vobva vazozvipa kumukadzi wavo as if it was a gift, but vasingatozvizivi kutoti murume wavo ndiye aitondipa mari kuti ndinge nichienda kunovashopera hembe kuChina. Saka zvinhu zvinogara zvichindirwadza kuti pose pandino-order hembe idzodzo dzemukadzi wacho, the first wife, ndichitoziva kutoti one day kana ndakatarisa maprograms avo, I am going to see her wearing the clothes that I buy for him. Zvinondirwadza kuti almost hembe dzose dzavainadzo ndini ndinotovatengera. Each time that I see her, handidi kukunyeperai, ndinoita sekunge panenge paine munhu uyo anenge andibaya pamwoyo wangu, and andibaya kudaro nebanga, then anobva aramba achingomonyorora banga riya. That is how much pain that I feel. And this reminds me kuti this is just a lie. I am pretending to be something that I am not. Saka ivo vamufundisi ava vakabva vazonditi vainge vachida kuti ndinge ndichizostada kunoku kuChina, ndokuuya kwandakaita kunoku kuChina, far away from home, and kuti ndinge ndichidzokera kumba ivo ndo vanotondipa mvumiro. Saka I only want to be with him, but zvinongorwadza. So when I miss a man, you can just imagine kuti sometimes I can even spend maybe 2 weeks with him, and this will be after 6 months, then murume ongoya over agara newe for only 2 weeks.
and ivo marelatives ma-inlaws angu vanotozviziva kuti inini navamufundisi ava takazvara tose vana vakatoperekedza pasta ava apo pandakaroorwa, but nanhasi vanhu ava vanenge vangorizivi. Kana ndikada kutaura nezvayo nyaya iyi vanobva vati it is very complicated and havatomboziviwo kuti voita sei, but ndakazogara pasi ndikabva ndikaona kuti vanhu ava vanozviita kunge vakangwara nekuda kwekuti pasta ava vari very famous. Saka havadi kuti pasta ava vange vachizozivikanwa kuti vane vakadzi vaviri. They want to maintain the perfect man, uye zvekare vanoda kuzivikanwa as if they are a perfect family. So zvinondirwadza izvozvo kuti mumhuri vanhu vanotondiziva but I am a secret, and mumhuri imomo I am not even allowed kuti ndinge ndichitaura anything, uye zvekare kana muri semufamily group handimo. Kana paine urongwa hunenge huchida kuitwa inini ndinenge ndichingotumidzirwa kana ari maaudios mamessages kuinbox kwangu. Saka vanongoda kuti ndinge ndichingova around in the background, uye zvekare ndisingazokanganisi zvakawanda, but ndaneta nekuramba ndichingodyirwa musaga, ndaneta nawo masecrets awa, ndaneta nenhema dzose idzo dzinogara dzichingotaurwa. I am tired of being a secret living this life, and ndikudawo kuti vana vangu vange vachikwanisa kuspendawo time and all the times vaina baba vavo, but it seems as if baba vacho manje ivo vanotya uye zvekare vanonyara kuti vange vachizivikanwa kuti vane vakadzi vaviri. Right now ndinogara ndiine stress nekuda kwekuti mwana wangu ane Facebook account yake, saka ndinotya kuti sezvo iye achitoziva kutoti ava pasta ava vari very famous ndo baba vake, ko what if one day akangokaruka maybe atora mapictures avo obva atongova posta pafacebook pake, then what is going to happen then? I know kuti by sharing this confession I am risking everything. Maybe I will no longer be safe, uye zvekare ivowo pasta ava kana kuri kunzi nyaya iyi ikazobuda pachena, maybe people are going to say a lot of bad stuff about him, uye zvekare maybe his ministry is going to suffer, but zvinorema. Handidi kukunyeperai, I have stayed in the shadows for a very long time, but ndaramba kuramba ndichingodyirwa musaga nekuti ndakatoona kutoti ndakatobhaiza from the start. Dai ndakangogara ndakaisawo ma-terms and conditions kuti iwe uchibuda pachena kuti wava nevakadzi vaviri, I feel as if I have no dignity. I feel like ivo vamufundisi ava vakangondichiva vakabva vaona kuti munhu uyu akanyanyisa kunaka ndokubva vazongonditora as a trophy / girlfriend wife. Handichaziviwo, uye zvekare murume uyu vanhu vazhinji vanobhilivha maari vanoti kana vakamutarisa vanoona a true man of God, but ini ndinoti kana ndakamutarisa I can see a man who took my youth, my trust, my love, ndokubva vatongosarudza kuti ndinge ndichiva a secret in his life. I feel as if I deserve more, uye zvekare vana vangu I feel like they even deserve much more. Saka ndichinyora nyaya yangu iyi handisi kuzama kuti ndinge ndichiva destroyer kana kuva exposer, but ndiri kutsvakawo nzira dzekuti ndinge ndichivawo free to be with my husband. Ndoitawo sei because inini nevana vangu I feel like we also deserve the same love iyo iri kupiwa amai guru. May God forgive me for what I have done, but uye zvekare ndinogara ndichingonamata kuna Mwari kuti Mwari dai makwanisawo kundipa simba so that I can find a way forward and a way that is honest, true to myself and for my children. I cannot be a secret forever. Ndaneta kuramba ndichingodyirwa musaga hama dzangu. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuchannel yedu iya yeAfrican Confessions. Ndanga ndichiverenga ndichizama kukupai translation zvakangoma kane zvakangoma hazvo veduwe. Ngatizamei kuti tinge tichitaura nezvayo nyaya iyi mucomment section. Hanzi ini hangu ndoda kuti vamufundisi vange vachingobuda pachena, ngavabude pachena obva vangotaura kuti ivo vane vakadzi vaviri, because vana ava vari kukura. Apa hanzi ndakatongopakwa kuChina, far away from home. Apa hanzi ndakatongopakwa kuChina, far away
from home. Zvakangoma hazvo veduwe, ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Regedzai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadii zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Inini ndinoda kukuudzaiwo izvo zvakaitika apo pandakaroorwa, and it is by the grace of God kuti ndakazosvikawo pakuita vana. So inini nemurume wangu takazoita mwana wedu wekutanga. This was almost after 4 years in marriage, no mwana no what. Izvo vatete vangu ivo vainge vakandisunga mbereko yangu through chuma icho chavainge vakandipa. Saka vainge vakandipa kune zvuma zvezvya zvekuti unozvisunga muchiuno mako umo, ndo chavainge vakandipa ichocho. Iniwo handina kana kumbogara ndakaziva kutoti ndo kutogadzira kwavainge vakandiita. So mukoma zvakaitika ndezvekudai, ndainge ndine mukomana wangu uyo wandaidanana naye akazova murume wangu. Saka iye aigara muHarare, then isuwo tichigara kumamisha. Saka pane zvavaipota vachiuya vachitengesa kumaraini ekwedu, ndokubva tazosangana paya. Saka akabva azondimitisa mushure mekunge ndaona kuti ndainge ndatoshata, ndokubva ndazoenda ndikanotaura navatete. Vatete vakabva vataura nana mudhara, vana mudhara vakabva vati zvainge zvava kusaita kuti ndinge ndichizodzoka pamba. So takabva tazotaura nemurume wangu akabva abvuma, akazoti iye ainge achazotumidzira mari yekuti tinge tichizouya. Saka vatete vangu ndo vakabva vazondiperekedza. Ndinorangarira kuti a night before tisati tazosimuka tichibva kumusha tichiuya kuHarare, vatete vakabva vazondipa chuma, ende vakabva vati vainge vachida kutondiona ndichitochipfeka chuma ichocho. Ndakabva ndaita sekudaro. Mushure mekunge ndatora chuma ichechi mukoma, ndakabva ndatanga kunzwa like kapaini kandaingonzwa mudumbu, kuita kunge munhu aroda kuenda kumaperiods. Apa at that time zvaitondinetsa kuti kundinokunzwa kafeeling kekuda kuenda kumaperiods, yet inini ndiine pamuviri kuchichiri kuitika. Then ndakati ndatizira paya vatete zuva iro ravakazodzokera kumusha vachindisiya pamba pevabereki vemurume wangu, ndopandakabva ndazoita miscarriage. Ndisati ndaita miscarriage ndakarota nyoka. Nyoka iyi pandakairota yakatouya, but ivo vatete vangu like ndakazozviziva later on kuti munhu uyauya wandakarota vainge vari vatete. Ndakatorota munhu achitofamba, ende nyoka iyai aitofamba itori pasaidi naye yakasimudza musoro kudai so. Then ndokubva vazondiona vatete nenyoka yavo, then vakabva vazoti kune nyoka iyaiya kuti sezvatinongoita imbwa tichisakidzira imbwa, ndokubva vasakidzira nyoka yavo kwandiri. Nyoka iyai ndokubva yamhanya, yakati yamhanya kudaro pandakadonha ndokubva ndatanga kuchema. Then ndikatoona nyoka iyai yava kutopinda muchibereko mangu, ikabva yatotanga kutodya mwana, but haina kudya mwana iyai chete, yakabva yatanga kundidyira zvekare vamwe vana vainge vachazouya. Saka ndakangoti zvimwe kuda ihope, but pandakazoita miscarriage ndakatanga kuona kuti this was not normal at all. Ndakabva ndaita munyama because vamwene vangu zvokunamata vainge vasingazvidi, vangori munhu uyauya aingova lazy pazvinhu zvose. Ndaiti kana ndikasangana nechallenge ukati mama tadii tambonamata, vaikwanisa kutokodzera zvavo vakatotsinzinya vachingoti vasingadi kunamata zvavo. Then ndakabva ndatoona kutoti panapa zvainge zvichitoda kutoti inini hangu ndinge ndichitosimba. Ndokubva ndatanga kuenda kuchechi nemurume wangu, takanamata mukomana achi tichingonamata. But in the 4th year ndo pandakabva ndazosanganawo nevamwe elder avo vakazongonditi ivo vainge vachida kuti tinge tichizosvika kumba kwavo. Takazoenda kumba kwavo, vakabva vati tainge tichifanira kuti tinge tichizonamata. Takanamata the first night, then the second night ndokubva vazokumbira vamwe kuti vange vachizoya kuitira kuti tinge tichizoita an all night prayer. Zvino takati tonamata kudaro, then pane umwe mukadzi uyo akazoti paainge achinamata ainge akaona umwe mukadzi ainge akapfeka zvinhu zvitema. So iye achidescribe munhu uya, ndopandakabva ndati zvamunenge muri kutotaura vatete vangu, mukadzi uyu anga akadai. Then iye mukadzi uyu akabva ati because vatete vangu vainge vakamboita problem yemaziso, saka vakabva vazotemererwa nyora pazasi pemaziso apa. Saka that is the same way that she was describing mukadzi uyu waainge achiona
by the time patainge tichinamata. Zvino takazoti toramba tonamata, vanhu vainge vachingopiwa marevelations. Ndobva ndazoudzwa kuti chuma icho chandainge ndiinacho muchiuno mangu, chuma ichocho ndo chainge chichikonzeresa kuti ndisakwanisa kubatira pamuviri. Mukoma, ndakati ndazoenda kubathroom paya ndichinoda kunobvisa chuma chiya, wanikwe chuma chiya chiyagone. Munoziva kuti murume wangu akambofungidzira kuti ndainge ndichiita mafanisa. Then takazoti tava kutobva kuya, murume ainge akatotsamwa achitofungidzira kuti maybe chuma ichocho ndainge ndachiwandisa. Ndakabva ndati munhu waMwari, garai mabata bhegi rangu. Ndokubva ndamubatisa handbag ndikati handiti mazviona kuti handina. Takazoti tasvika kumba, mukoma, chuma ichi takabva tazochiona chainge chiri pamusoro pekamwe kadeep fridge kedu katainge tiinako. Kuti titi chii chakanyatsokutora nzvimbo hatitombozivi. Takangochitora ndokubva tadzokera kumba kwaelder vaya, chikabva chazopiswa chuma chiya. Then ndokuzotobatira kwandakazotoitawo pamuviri 4 years later. Vatete ava ndakabva ndanzi musavabvunza, chingosiyanai nazvo, Mwari ndo vanoziva. Bedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Zvakangooma hazvo vedu we. Hanzi pandakaenda kutoilet ndobva ndaona kuti chuma chiya ndainge ndisisina. Zvakangooma hazvo vedu we. Then mozochiona mangwana muchibva ku-all night prayer chiri pamusoro pefridge. Strange things indeed they do happen in this world.